Mangwanani akanaka muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti I am a Satanist uye zvekare ndakajoina Satanism apo pandainge ndichiri kuuniversity. Saka Satanism mukoma nashi chinhu chekuti chiri very simple. Unokwanisa kutorarama nemunhu usingatozivi kutoti anenge ari muSatanist. Even my husband, even though he is a pastor, I am also a pastor, but murume wangu atozvizivi kuti I am into Satanism and ndakajoina Satanism nekuda kwemuNigerian uyo wandainge ndichifambidzana naye pandainge ndichiri kuuniversity. Ndo pandakajoinawo Satanism. Vabereki vangu ivo they are pastors as well, and mukukura kwangu zvinhu zvadainge ndichitoziva kutoti Satani ariko, but ndava kuuniversity I just wanted to experience and I wanted to have a spiritual encounter, because ndainge ndisati ndakamboita a spiritual encounter. Ndakazoti ndajoina Satanism, that was when I discovered kuti once you sell your soul to the devil will never let you go. Ndakatomboedza kutendeuka ndisati ndaroorwa, but I was reminded over and over again kuti once you sell your soul to the devil there is no more hope for you. Saka murume wangu iye haatozvizivi kuti mission yangu yainge iri yekuti ndinge ndichizoroorwa naye. Murume wangu he was supposed to be a big prophet kana kutodarika vana makandiwa chaivo, but nekuda kwekuti I am in his life forever with him, and my mission is to make sure that he can never reach that level. Ndo mission yangu and I am doing that very well. Ndakamubata kuti hakuna kana kwaanoenda. And what I have discovered in our church, it used to be a very big Pentecostal church, but what I have since discovered is that muchechi medu mukoma mangozara vanhu vanoreva nhema. Vanhu vanongouya kuchechi kuti vange vachingorakidzana maassets chete, and kwedu kuchechi what matters is how much money you have, and they think kuti munhu kana uine mari ndo zvinoratidza kuti Mwari vanenge vachikublessa. But what they do not know is that zvose izvi ndezve pano panyika, kana tafa they do not even mean anything at all. Vupfumi hwose uhwo hwaunenge uinahwo, vupfumi ihwohwo kana wafa, it will all be vanity. Vanosara zvavo vachienjoya upfumi hwako kunyangwe vanenge vasina kuhushandira upfumi ihwohwo. So muchechi medu mukoma dai kwanga kuri kunzi vanhu vanonamata, vangadai vakazviona kudhara kuti Mai Mufundisi she is a witch, Mai Mufundisi she is a satanic woman. But ndinoti kana ndikatanga kutungamirira kana iri present worship, vanhu vanofungidzira kuti paya kana tochema tichinamata nendimi tinenge tichinamata kuna Mwari, but chavanenge vasingazivi ndechekuti musi wacho iwoyo muchechi munenge mutori ne-a great principality iro ratinenge tadaidza kuti ringe richizouya for that Sunday service. Nemadhimoni anenge achitozviziva kuti we are going for a big Sunday. Saka vanhu vanenge vachitoti nhasi taona kubata kukuru kwaMwari. Izvo ndinenge ndichitotungamirira vanhu in a satanic ritual so that they can worship the devil without knowing that they are worshiping the devil. Ko hamuzvizivi here kuti kana ukaenda pamberi paMwari mwoyo wako wakasviba, uine zvitadzo uye zvekare uine vanhu vaunenge wakatadzira, munamato wako hakuna kwaunoenda. Ko kana munamato wako ukashaya kwekuenda unoenda kupi? Aiwa, unoenda kuna Satani. Unenge usingatozvizivi kuti uri kunamata uchirumbidza Mwari, but in truth unenge uchitorumbidza Satani. Saka ineni as a high priestess ndinenge ndakamira pamberi ndichitungamirira vanhu tichinamata nekurumbidza Satani. Ndinoseka zvangu vanhu vachitamba dzimwe nguva muchechi, vachitamba nekupembera, vachiti vari kutamba sezvakaita mambo Dhavhidhi, vasingatozivi kutoti zvivi zvavo zvinenge zvichitosemesa pamberi paMwari. Therefore munamato wavo unozogumisidzira vaenda kuna Satani, ende madhimoni emuguta
iri randigere mariri anotouya, tinotomakoka madhimoni awa kuti ange achizouya kubig Sunday. Saka kuchechi kwedu mukoma hakusisina Mwari. The Holy Spirit left the church a very long time ago, unless if people decide to return back to the old ways. But vanhu vava kutongoda kungoenda kuchechi ngonorakidzana micheno, iPhone uye zvekare nekuti ane mari ndiani paya pakupleja. So what happens mkomanashi is that in the Satanic kingdom there is what they call a hierarchy. You can take it se zvinoitika kuarmy kuti umwe neumwe anenge aine chinzvimbo chake kana kuti nyembe dzake, ndo zvinoitika zvekare in the spiritual realm. Saka ndichatangira pa a couple. Let's say it is a couple that have met and they start staying together. So once you start staying together as husband and wife, even though musati matombobvisirana mari, the moment that you start to stay together as husband and wife, there is a spirit that is assigned to you, and this spirit, it is not a good angelic spirit. You can only have an angel that is assigned to you kana kuri kunzi mukazororana zvinenge zviri pamutemo wenyika. It does not mean kuti kurorwa kuchata chete, but mutemo wenyika unenge uchiti kudi. Once you get married according to the law of the land, there is a good angelic being that is assigned to you that will be with you, walk with you in your marriage. But kana mukangogara mose munenge muine a demonic spirit only that is assigned to you, and this demon is there to make sure kuti hakuna kwamunoenda. So this is a household principality. Vana venyu avo vamunozozvara, vana muchizovaona vachizokura vari noti vasinganzwisisi, it is because of that household demonic principality. This principality will follow your children for the rest of their lives. Then after that, that principality will be forced to return back to hell, nekuti ndiwo mutemo waMwari. Chimwe nenguva, chimwe nechimwe chine nguva yacho. So this demonic principality, it reports then to the principality of that location, kwacho kwamunenge muchigara, kungava kuri kumasuburb, kughetto kana kuti kuma villages. Mureserva imomo munenge mutori ne a demonic principality that will be reporting to other principality. Then there will be a principality that controls the whole area dunhu rose, kunenge kutori kuine a big principality. Saka apo patinenge tichinamata tinenge tichita yavanoti spiritual conjuring, because madhimoni avo anenge ari maprincipality emudunhu anozombopota achisungwa neminamato kana mudunhu imomo kana kuti mulocation, kana kuri kunzi mukauya vanhu vanenge vachinamata. Se kudhara kwaitwa macrusade, kune mademonic principalities akati one day akasungwa akaenda kugehena. Saka takazototanga kutopinda busy tichidzidziswa kuti muguta rakati toti sekuchitungwiza kwainge kuine a principality that was arrested by angels and was taken to hell after kwaitwa imwe crusade. Izvi hanzi zvakaitika kuma 90s. Saka takazobatana sema-Satanist emuHarare tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichiita a conjuring. Then that was when that demonic principality came back. Hehe, rikaindiseke zvangu. Munozviziva kuti mazuva ano zvava nemukurumbira zvemanjuzu kuchitungwiza. Ko ndiri kunyepa here? Ndingokuudzai hangu chokwadi. That is a fact, and we brought that spirit back to Chitungwiza. It is the one that has controlled that town for a very long time. Saka ipo paya makristu kana kuri kunzi akabatana vachiita marevivals avo, zvitori ne-effect nekuti Mwari vanotumidzira ngerozi dzinenge dziine simba. Ngerozi idzi dzinobva dzasunga a demonic principality. Then that principality
is returned back to hell, because kugehena vanhu vanongofungidzira kuti gehena rakangogadzirirwa vanhu kuti kana wafa uri muzvivi zvako then unobva wachizoenda kugehena uchinoshungurudzwa uchinotambudzwa nemadhimoni. Aiwa, gehena rakasikirwa Satani nengirozi dzake, zvekare neavo vanenge vachizofa vari muzvivi. Saka kutori nemadhimoni avo anenge achishungurudzwa naiyewo Satani pache zvake. Kana ariko kugehena ikoko anenge atori muchizarira, he would be in a prison cell, anenge achitotambudzwawo zvekare. So these principalities, when they are returned back to hell, they are tormented, they start to suffer, but they wait in hope that out there is someone that is going to do a ritual so that this principality can return back to this earth. It's only my family household principalities, once they are arrested, they cannot return back to this earth. Ndipo paya pamwe pekuti munhu munongomuona abudirira, ende kubudirira kwake kunoshamisa vanhu vose zvekuti vanhu vanenge vachingobvunzana kuti asi akazvifambisa sei, vanhu vachingoti inyasha dzaMwari. Saka chinenge chakaitika ipo paya chiraramo chake chinenge chakabatwa ne a household principality maybe that would have followed his or her parents. Then all of a sudden that demon is arrested and taken back to earth. So a demonic principality that is a household principality can only be assigned in this earth only once, and then it returns back to hell. Ndokusaka mchiona kuti vamwe vanhu vanotambudzika sei, kurwara kusangana neminyama, because that demon will know kuti once it returns back to hell there is no more coming back. Asi ma-principalities awo anokontrola dunhu rose, maguta ose nenyika, those principalities they can come back over and over again. Saka makristu pavanoungana vachinamata pane zvakawanda zvinoitika. Pandakajoina Satanism, whilst I was in university, this was when my parents came to South Africa. Vabereki vangu vakauya kuno ku South Africa apo pandainge ndichiri ne 14 years, ndobva ndachizotanga kuenda kuchikoro, and when I finished my matric I then went to university mu Johannesburg. So there was this other Nigerian guy, vabereki vake vainge vaine mari. That was when I started dating that guy. Ainge achigara ku Bramfontein. Nerimwe zuva akabva achizonditora akabva ati ainge achida kuenda neni kumba kwavo ku Bramfontein, but tava kuda kusvika akabva achizonditi there is this other dude that I want to see. He was a Nigerian bishop, but he was also married to a South African woman. He was a Satanist. Takabva taenda kumba kwake. Komanashi chiitiko chakaitika ipapo chakandishamisa. Dai kwanga kuri kunzi vainge vasina mishonga yavainge vakandisira mu wine, I could have walked away from that relationship. Takati takagara mukoma tiri mu lounge tichinwa wine. That was when my boyfriend paakabva asimuka kudaro akabva achizoenda ndokubva achizonogara pamakumbo abishop vaya ndokubva vachizotanga kukisana. That was very surprising to me, but vakabva vachizoti kwandiri they wanted to show me even more, and when they said kuti they wanted to show me even more, it was already too nasty for me. Pakauya umwe murume who was also a South African pastor akangoti achingopinda mba akati, gents, I have to freshen up first. Ndokubva aenda kushawa, ndokubva achizodzoka. Akangodzoka ari musho akapfugama pamberi pabishop, vakatotanga kutobatsirana kudya nhengo yabishop vari vaviri. That was so gross for me mukoma. I never knew kuti my boyfriend was into that, but akangonditarisa ndokubva angonditi I have to do this and I'll explain everything to you and you are going to understand everything in due time. So then that was when later on azondiudza kuti iye he was a Satanist, and mari dzose idzo dzavainge vainadzo yainge iri nhau yekuti iye he was a satanic guy and he had blessed his parents. Akandiudza kuti he chose to sacrifice his soul so that his parents can enjoy life. He knew how much his father had suffered apo pavakauya kuno ku South Africa, so he made that ultimate sacrifice. Ndokubva achizoudzwa nabishop kuti ivo vaikwanisa
kuti ange achitengesera the devil his soul. He then said to me, if you want, we can also be a couple, but you have to agree kuti if we become a couple, you are also going to become a Satanist. So then that was when he took me to a party. They called it a Babylon party. Muskana kana kuti mukadzi wose ainge aripo papati ipapo ainge akapfeka a golden see-through dress. Tiri tose mukoma tainge tiripo, painge pasina zvekuti uyu ndiye munhu wandauya naye waikwanisa kungorara ne any guy that you would have slept with, but mamwe maslay queens awo ainge aripo havana chavainge vachitomboziva. Most of the South African girls vainge varipo papati ipapo, they just thought kuti vainge vauya nembinga dzavo to this Babylon naked party, but they were also assisting in the satanic rituals. As for me, I knew kuti ainge atori ma satanic rituals awo ainge achitoitwa. I wanted to sleep only with my boyfriend, but ndakaudzwa kuti as long as ndainge ndiripo papati ipapo ndaifanira kuti ndinge ndichirara nemurume uyo panguva yacho anenge achida kurara neni. Ndakararwa nevarume 5 mufunge zvenyu. Vose varume ava mukoma vainge vakapfeka mamask uye zvekare vainge vakapfeka mazigarments eblack. Sikarudzi dzavo chete ndo dzainge dzingori panze. That is how I joined Satanism. After I had joined Satanism, me and this Nigerian dude, we dated each other until we graduated. When we started working, I thought kuti I was going to marry him, but ndakazorwadziwa because this Nigerian guy, he then got married to a South African woman uyo ainge aine a spiritual calling, so they wanted to destroy her. It was painful, but I understood kuti it was his mission and I had my own mission that was in store for me. So then that was when I was told kuti I was supposed to date this guy who was supposed to be a pastor uyo akazova murume wangu. Hatozvizivi kuti ndakapinda mu life make. Ndichipinda mu life make ndainge ndiine chinangwa chekuti ndinofanira kuti ndige ndichizomubata kuti dream. It came to me in a vision. Ndakamuona mukoma nache, ndichangoti ndakamuona ainge ari muGlenora uye zvekare ainge akamira kudaro. Ndo pandakanzwa izwi richitaura, rainge richitaura riine mutinhimira. Izwi iri rakaburuka richibva kudenga, but izwi iri mukoma parakaburuka richibva kudenga rakaburuka in form of an angel. Then that angel stood beside him, but this was a voice mukoma ndaiona akaita sekunge ma sound waves that was like an angel, but riri izwi raMwari. Izwi rakataura naye rikati, muno ndo mauri kufanira kuti unge uchizovaka chechi yako. Then ndikabva ndachizonzwa voice, but voice iri rakataura riri mandiri rikati hakuna zvakadaro. Ndokubva ndachizomuka ndikabva ndachizoudzwa kuti ndo yainge iri mission yangu iyoyo. So then I got married to him. We are blessed mukoma, tine makambani edu uye zvekare he thinks kuti us having all of these companies it is by the grace of God, but upfumi hwandakatopiwa inini kuitira kuti ndinge ndichizongoramba ndakamubata kuti dzvi, so that you will never realize his full potential. Ndiyo confession yangu iyo yandinayo. Kana mukaposta you will tell me vanhu vanofungidzira kuti Gehenna it is just fiction. Just wait and see. Handiti tose tichafa. Kunyango ukati kudenga hakuna Mwari, kunyango ukati Gehenna hakuna, but wait and see until the day that you die. You are not going to escape death, are you? Hakuna munhu anokwanisa kuti kana ngirozi yerufu kana yauya obva ati ineni handidi kuti ndinge ndichifa, unless if you are like King Hezekiah. But we are all going to die, and when we die we are going to witness either paradise or hell. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi whether unoda kubhilivha mazviri kana kuti haudi kubhilivha mazviri, hanzi tose tichafa, and kana wafa, that is when you are going to see kuti paradise or hell is for real. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.